vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kana kuri kunzi munenge muine nyaya dzenyu dzakamboitika kwamuri, nyaya dzekuti kana mukatanga kudzirangarira munonzwa muchizvinyarira, please uyai nenyaya dzenyu tobva tazodziisa panyaya dzedu dzedze dzatakati mafunny confessions, kuitira vamwe vaya vakati ivo vane hana nhete vanonzwa vachitya kuteerera mamwe maconfessions. Tibva taenderera mberi neconfession yedu iya yamukoma vedu avo vari kuti ivo vakachekeresa amai vavo zviri kuitika munyika vedu uye zvinotyisa. So nyaya yavo yavakanditumidzira iyo yakamira sekudai. Hanzi so mukomanashi amai vangu vakati vatora chibeti chiya ndokubva vazoenda nacho panze. Vakati vaenda panze ndokubva vazonochirasa panze zvavo ndokubva vazongoenderera mberi vachiita zvavo mabasa epamba. Saka inini zvangu mukoma ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndisina kana chekuti ndinge ndichiita, ndakabva ndazongoramba zvangu ndichingotenderera. Ende musi iwoyo shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichidzokera kuya kumazowe, asi $3 yekuti ndinge ndichienda kumazowe zvekare neimwe $3 yekuti ndinge ndichizodzoka nayo ndichibva kumazowe ndainge ndisina. Mukomanashi ndakati zvangu ndakagara pamba, then ndipo pandakabva ndazoreceiva message paWhatsApp. Message iyi yandakareceiva paWhatsApp ndakati ndichinovhura profile picture ndokubva ndazoshamisika nekuti ndakabva ndaona kuti munhu uyu munhu wekuziva. Ndakati ndichinoita zoom in paprofile picture ndakabva ndaona kuti murume uyu wandainge ndichiona paprofile picture vainge vari pastor vaya avo vainge vasinganzwisisiki kuti ivo vainge vari n'anga here kana kuti vainge vari muprofita wenguo tsvuku. Pastor ava vakabva vati ndati ndichinamata nhasi ndabva ndanzwa Mwari vachitaura newe neni vachinditi iwewe unofanira kuti unge uchiuya kuno, saka ndikuda kuti unge uchiuya kuno izvezvi ndikuda kuti unge uchiuya kuno. Saka ndakabva ndavafonera ivo vakabva vati kwandiri inini handitendedzwe kuti ndinge ndichitaura newe pafoni. Vakabva vandibvunza kuti ndainge ndichidei, ndikabva ndati mati inini ndinge ndichiuya ikoko, but vakabva vati handiti ndakuudza kuti uya kuno, saka wai uri kundifonera. Saka ndakabva ndazovakumbira ruregerero pastor ava, ndikabva ndati zvino mati ndinge ndichiuya kumazowe, mari yekuti ndinge ndichiuya ikoko, kuuya ikoko kunodhura, handina mari iyoyo kuti ndinge ndichizosangana nemi. Ivo vakabva vati aiwa hazvinetsi, zvandikuda kuti unge uchiita ndezvekuti chitsvaga kamunhu wekuti anokukweretesa mari, then kana munhu uyu akukweretesa mari iyoyo uchazokwanisa kuiona kunyange nhasi zuva richinonyura. Mari iyoyo unenge watova nayo. Munhu uyo waunenge wakweretesa mari wabva wazomudzosera mari yake. Saka munharaunda umo matainge tichigara panguva yacho iyoyo painge paine kamwe kamusikana aka ndaizviziva kuti iko kainge kaine crush pandiri for a very long time, kainge kakandida, but inini ndainge ndisingakadi because ndainge ndisina kana moyo nako kamusikana aka. But vabereki vacho vainge vaine kashopu zvavo, ndiyo yega shopu yatainge tiinayo munharaunda medu. Saka ndakabva ndati rekedzai ndike ndichingokatorera advantage knowing kuti iko kainge kaine mafeelings neni. Saka ndakabva ndazotanga kutaura napo paWhatsApp. Kakati kaona kuti ndainge ndaresponda kumamessages ake ekudharadhara, awo mamessages ainge akambonditumidzira, kakabva katanga kufara kachiona kuti ndainge ndichitaura nako, kakabva kanditi ndikuda kuti, saka ndakabva saka kamusikana aka ndakabva ndakakaudza kuti ndikuda kuti unge uchiuya kumba kwedu. Saka iko pakakaona ndakati ndikuda kuti unge uchiuya kumba kwedu, iko kakabva kafunga kuti zvimwe kuda ndainge ndichida kuzotosika bonde nako, but ndakati kauya paya ndokubva ndatanga kutaura nako. Ndakabva ndakaudza kuti for a very long time uri munhu wekuti ziso rangu ranga riri pauri. Ndikabva ndati zvino ziso rangu zvaragara riri pauri, ndikuona kuti ndinge ndichidanana newe zvinonetsa because pari zvino chouviri handina. Iko kakabva kati kainge kasina basa nemari yangu asi kainge kachingoda moyo wangu. Ndakabva ndati izvezvi ndikufanira kuti ndinge ndichienda kumazowe uko kune kabasa kandikuda kuti ndinge ndichienda kunorova, saka ndikuda $6 ende kana ukandipa $6 iyi ndinobva
ndakabva ndazokupa usiku hwanhasi. Akabva ati mari iyoyo ndinayo, mari iyoyo ndinokwanisa kukupa seumwe wangu, but there is no need yekuti unge uchizondipa mari iyoyo back because ndiri kukupa semukomana wangu. So panguva iyoyo ndainge ndava kutopretenda sekunge tiri murudo, asi mumwoyo mangu musikana uyu ndainge ndichizviziva kuti hapana iripo, ndainge ndichingomushandisa. Saka akabva azondipa $6 iyaiya, ndikabva ndazomuvimbisa kuti ndainge ndichazomudzorera mari yake. Ndakabva ndazoenda mukoma, ndokubva ndakwira taxi ndikabva ndazodzokera kuMazove kuya kwandakazosangana naprofeti vaya vanozviita prophet zvekare nen'anga at the same time. Saka ivo vainge vaine kamusasa kavo mukoma kainge kari musango. Kamusasa aka ndimo mavaipota vachirapira vanhu. Kamusasa aka kainge kari panzvimbo paya apo vanhu vazhinji pavainge vachiita zvechikorokoza. Ndakabva ndazopinzwawo mukamusasa kaya, ndikabva ndazotanga kupiwawo chiprofita changu. So pastor vaya vakabva vazondiudza vakati Mwari vainge vataura navo. Pastor vakabva vazovarakidza zvose zvainge zvichifanira kuitika. Pastor ava vakabva vazondiudza hope dzose idzo dzandainge ndakarota usiku hwadarika. Saka ndakabva ndati ndidzo hope idzo dzamakapiwa naMwari? Vakabva vati hongu ndo hope dzandakapiwa naMwari. Saka ndakabva ndaona kuti zveshuwa Mwari variko. Ndakabva ndati zvino hope idzo dzandakarota dzakandivhiringidza fani nekuti hope dzacho hadzitombodzwisisiki. Zvino ndiudzeiwo munhu waMwari kuti Mwari vainge vachimbozamba kuda kundiudza kuti kudiko pahope idzo dzandakarota. Then pastor ava vakabva vanditi zvose izvo zvawakarakidzwa kuhope 1 zvinhu zvingori pajekerere, zvinhu zviri pachena. Iwewe unofanira kuti unge uchingodzamisa pfungwa dzako. Ko Mwari havana kukurakidza here kuti unofanira kuti amai vako vange vachizokufira, ende kunofa kunozoita amai vako ndiko kuti mweya wemadzinza, mweya wenhamo urimo mudzinza renyu unge uchizodzingwa. Mukoma pastor ava pavakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizourayisa amai vangu, ndakabva ndati munhu waMwari izvozvo hazvigoneki. Hapana pandikazombogona kuuraya amai vangu. Nyakunditumbura munhu akarwadziwa kuti inini ndinge ndichizovawo pano pasi pezuva, izvozvo handingambozvigoni. Then ivo vakabva vati kana ukasakwanisa kuti unge uchiurayisa amai vako sechibayiro, zvinoreva kuti muchazongova vanhu vekuti muchazova vanhu vachazongoramba vachingotambura. Zvekare nevana vauchazozvara vachava vana vekuti vanenge vachingotambura, nevazukuru vako vachazongotambura, nekuti mweya uyu wenhamo kana iwe ukasaudzinga hakuna achazopiwa zvekare umwe mukana naMwari wekuti ange achizoudzinga. Asi mukoma ndakanzwa ndichirwadziwa. Pastor vaya vakabva vati regedza ndinge ndichikuudza izvo zvakaitika. Amai vako vachizosara vachizopinda mudzinza rekwenyu apo pavakaroorwa nababa vako, ndo zvavakatopinzirwawo mudzinza rekwenyu kuti vange vachizova chibayiro chakatendeka chinokwanisa kugamuchirwa naMwari. Ende izvi ndo zviri kudiwa naMwari kuti unge uchizozviita, nekuti vasarudzwa naMwari kuti vange vachizova chibayiro kuitira kuti vana iwewe vauchazozvara nevana vevana vako vachazokwanisawo kuzorarama upenyu hwakanaka. Then pastor ava vakabva vazondiudza kuti amai vangu vainge vakatosacrifice too much. Pastor ava vakabva vandiudza kuti amai vangu vakati vachinopinda mulabor, ropa iro rakabuda, hanzi ropa iroro kwainge kusiri kuzvisacrifice here. Kodai vakafira mulabor, chii chingadai chakaitika? Handi vainge vakasacrifice kuti inini ndinge ndichizozvarwa. Ende ndakati pastor ava ndakavateerera zvose zvavainge vachindiudza, ndakabva ndaona kuti zveshuwa murume uyu anotaura naMwari. Zvose zvaainge achindiudza zvinhu zvaainge audzwa naMwari. Ndikabva ndazongogamuchira zvose izvo zvavainge vandiudza pastor ava. Saka pastor ava vakabva vanditi taifanira kuti tinge tichizoenda pasecond stage. Second stage hataifanira kuti tinge tichizoshandisa minamato sezvatainge tichiita in the previous stage. Ndakabva ndazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge tichitanga kushandisa mimwe mishonga iyo yavakandipa, asi vakabva vati mishonga iyi yakangofanana neminamato yandakambokupa. Saka vakabva vanditi mishonga iyi ndikuda kuti unge uchiitora. Kana wagamuchira mishonga iyi pauchasvika mutauni, zama kuti unge uchitsvakira
amai vako chaunongovatengera, unongovatengera anything, kunyange ukavatengera lofu rechingwa hapana kana chakamboshata. Chingotengawo something chekuti unge uchizosvikawo pamba uinacho wakachibata kuitira kuti amai vako vange vachizofara. Mukomanazve then ndakabva ndaona kuti mari yacho yandainge ndisina, mari yekuti ndige ndichizotengera amai vangu anything ndainge ndisitomborina. Saka ndakabva ndati zvino muprofita munhu waMwari muri kuti ndinofanira kuti ndinge ndichishandisa mari iyo yandiinayo kuti nditengere amai vangu something. Zvino ndichazoita sei apo pandinenge ndava kuzoda kuenda kumba, nekuti mari yangu iyo inongokwanirana nemari yekombi kana yekuti ndinge ndichitenga kana maputi zvawo, handitomborina mari iyoyo. Then muprofita uya akabva ati ndikuda kuti unge uchishandisa mari iyoyo kutengera amai vako something, zama kuti unge uchidzidzira kushanda nekutenda. Saka ndakabva ndazokwira kombi ndini uyo ndikabva kumazowe, ndakazoti ndapinda mutown muCBD. Mukoma ndakasvika muCBD nguva dzainge dzichiripo, ende ndakabva ndaona kuti kamari kandainge ndiinako kana ndikangogara ndati kamari kekombi zvinoreva kuti hapana chandaizotengera amai vangu apa. Ndainge ndapiwa miko dzekuti amai amai vangu ndaifanira kuti ndinge ndichizovatengera something. Saka ndakabva ndati kamari kekombi aka ndava kutengera amai vangu dhuku. Ndakatengera amai vangu dhuku zvekare ndikavatengerawo Zambia. Zvinhu izvi ndakangozvitsvakawo kwazvakachipa mukoma, ndikabva ndatenga, ndikabva ndasara ndisina kana mari. Ndini uyo ndakabva ndazotanga kufamba netsoka. Ndakafamba netsoka mukoma ndichibva mutown ndichienda uko kwatainge tichigara panguva iyo amai vangu pavainge vachiri vapenyu. Ndakazoti ndasvika pamba kunyangwe hangu ndainge ndakaneta, asi amai vakabva vanyemwerera mushure mekunge vaona kuti ndainge ndavatengera dhuku. Vakabva vati mwanangu, dai Mwari vakuropafadza, ende kana Mwari vakagara vakuropafadza ndinenge ndava kutoziva kuti neniwo Mwari vandiropafadza, nekuti mwanangu unenge wava kutokwanisa kundichengeta. Amai vangu vakazoti vava kuenda kunorara vainge vava kungokomplaina vachingoti musoro wangu uri kutema, musoro wangu uri kutema. Iniwo ndakabva ndazongoendawo kunorara, handina kana kumboziva kuti amai vangu vainge vatova pedyo nekufa. Mukoma pandakazopinda muspare bedroom, iyo bedroom yandainge ndichishandisa, ndakabva ndazoona kuti pamubhedha, pamusoro pemubhedha painge paine dutu remari. Muupenyu hwangu hwose ndainge ndisina kumbogara ndakaona $US ainge akaunganidzwa akawanda kudaro. Mubedroom mangu mainge muine mari yainge iri everywhere. Ndakabva ndatora mari iya yamukoma, zviya zvekuti semunhu ainge avhunduka mari, ndichifungidzira kuti mari iyi inokwanisa kungonyangarika. Ndakati ndichitora mari iya ndakubva ndazoguma chimwe chinhu chainge chichitonhora. Ndakati ndatarisa ndakubva ndazoona kuti pamubhedha painge paine kanyoka aka mukoma kaitokwana mukabox kematches. Ende ndakazoti ndataura napastor vaya ndikavaudza kuti pastor, ndaona mari pamubhedha asi ndabva ndaona kuti pane kanyoka karipo. Pastor vaya vakabva vati tsvaga box rematches, obva wabvisa matches mubox imomo mematches, then obva waisa nyoka iyoyo. Saka mukoma ndakabva ndati ndiri kutya kubata nyoka iyi, ko kana ikandiruma. Pastor ava vakabva vati nyoka iyoyo yakangofanana neziso rako, ko munhu ungatya ziso rako here, nekuti ziso is part of your body. Ndakabva ndazongowanawo zvivindi, ndikabva ndatora nyoka iyaya ndokubva ndazoiisa mubox rematches. Ndakabva ndatora mari iyoyo mukoma, mari iyi yainge yakawandisa mari iyoyo. Pastor vaya vakabva vazonditi mari yawashandisa $6 uri kufanira kuti unge uchiidzorera kumunhu uyo akupa mari yawashandisa uchiuya kuno. Mukoma ndakabva ndazomirira zuva rinotevera, asi amai vangu vakabva vazotanga kukomplaina vachingoti musoro wavo wainge uchirwadza. Musi iwoyo amai vakatotadza kuti vange vachimuka because vainge vachirwadziwa amai vangu, ende vainge vachiti ndiri kuda kubatwa neflu. Mukoma nashe ndakabva ndatengera amai vangu madiscipline, ndikavatengera zvekare mumwe mushonga, but situation yavo haina kana kumbogara yachinja. Ndipo pandakabva ndazotanga kutaura nemusikana wangu uya munyowani wandainge ndisingade, uya ainge andipa $6 yake. Then ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kusangana naye, ende ndakamuudza kuti samwe kuma 8 ndichazouya ndichikuona kumba kwenyu. Ndakabva ndaenda kuya mukoma, dzakazoti dzava kuma 9 ndikabva
ndatanga kutaura naye ndakabva ndazongoita bonde naye mustreet imomo ndichingovarairwa naye ndichiitira kuti kana dzava 9 ndinge ndichizomupa mari dzake. 9 PM dzakati dzichingonokwana mukoma ndichinotarisa foni yangu ndikaona kuti 9 dzainge dzakwana. Ndakabva ndamuti mari yako iyi, but iye akabva airamba akati ndinokuda, handingatore mari iyi nekuti ndakakupa mari iyi nemwoyo wangu wose. But ndakabva ndatora mari iya ndokubva ndazoiisa muhomwe dzake ndikati tora mari yako, imari yako. Iyewo akabva afara akati ndafara nekuti wandidzosera mari yangu nekuti ndinoona kuti uri munhu ari very caring and responsible. Then iye akabva azodzokera zvake kumba kwavo, ini ndikabva ndazodzokera zvangu kumba. Ndakati ndadzokera kumba ndokubva ndazosangana naamai vangu. Amai vangu ndakasangana navo vainge vari mubathroom ende vainge vakatokolapsa varimo mubathroom imomo. Ende ivo amai pavakakolapsa vakabva vanorovera nemusoro wavo zvakashata zvekuti vainge vatoshayika, ende painge patori neropa rainge rakatongozara mubathroom. Ndakabva ndatanga kuridza mhere, then mapurisa akazodanwa, then mutumbi waamai vangu wakabva wazotorwa. Saka amai vangu pavakafa, pastor ava vakabva vazondiudza kuti amai vangu havaitendedzwa kuti vange vachizovigwa nekuti mhiko dzacho ndedzekuti amai vangu havaifanira kuti iwo mutumbi wavo unge uchizogumana neivhu. Hanzi amai vangu havaifanira kuti mutumbi wavo unge uchizodzokera kuivhu, zviya zvinonzi ivhu kuivhu. Hanzi amai vangu kana vakangodzokera kuivhu zvinoreva kuti mhiko dziya dzaisazoshanda. Hanzi mablessings angu ainge akalokerwa hanzi kune imwe nyika, another spirit world, then mablessings iwayo haaizokwanisa kuti ange achizounzwa in this world. So mukoma ndakabva ndati zvino ndoita sei? Then muprofita uya akabva ati ndikuda kuti unge uchizocremata maremains aamai vako, zviya zvavanoita zvekuti mutumbi wemunhu unopiswa kusvika angova madota. Ndakarwidzana nehama dzaamai vangu mukoma, asi pastor ava vainge vatondipa zvimwe zvavakandipa zvekuti hama dzaamai vangu dzizongobvumirana nezvose izvo zvandainge ndichida. Pastor ava vakabva vazondiudza kuti kusvika wakwanisa kuzopisa mutumbi waamai vako ndichange ndichizongokunamatira. Vanhu parufu vakafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndava kutopenga, asi inini ndainge ndichiziva kuti pandainge ndakatsika ndaifanira kuti ndirambe ndakatsika ipapo mukoma. Ndakazoti ndakonvinza hama dzaamai vangu, ndipo hama dzaamai padzakazongobvuma dzikati zvino mukomana zvawati amai vako uri kuda kuti vange vachizopiswa, iwewe wobva wazochengeta madota avo, ndianiko achabhadhara zvose izvozvo? Ndikabva ndati aiwa, mari ndinayo. Ndokubva tazocremata amai vangu ndokubva ndazopiwa madota avo. Ndainge ndiine kamwe kakofini ako kandainge ndakatenga. Kakofini aka ndakakatenga kudhura ndichiitira kuti hama dzaamai vangu dzinge dzichifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndarwadziwa nekufa kwaamai vangu. Then ndakati ndakwanisa kuisa madota aamai vangu mukakofini kaya, then pastor vaya vakabva vazondipa kamwe kakonteina. Kakonteina aka kavakandipa ndekesimbi, vakabva vati ndinofanira kuti ndinge ndichiisa madota aamai vangu mukakonteina ikako. Kainge kakadhizainwa nedzimwe nzira dzakanaka, kane masymbols akasiyana siyana. Handizivi kuti masymbols eculture ipi, but akanakisisa. Saka pastor vaya vakabva vazondipa, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa madota aamai vangu mukakonteina ikako, but izvi ndaifanira kuti ndinge ndichizozviita ndiri ndoga, ndiri pakati pemakuva. Vedare ndichadzoka zvekare necontinuation nenyaya yamukoma vedu ava.